Makari Zimbabwe, welcome to Sliq Media TV here on the Vibe Seat. Mahur akani baba. Makangondona ndaburikira chiti panapa mbotozoti nyaya dzedzi dzatanga. Kotera chimbonyaso tasiwo panapa tinokunza vanhu vakasiyana siyana baba, kubva kuma prophets, kubva kuma artists, kusvika kuma actress baba. Zita rangu mweza ndino Sliq Delikwan baba. Kana ungasati wa subscribe andika sakanga unoziya wa subscribe. But today man, Vibe City as usual. Tunokunza zvinhu zviri fresh, zvinhu zvine tuma vibes twetu maiziya. Nhasi ndauya ndine very young, beautiful, talented, upcoming actress. Inini ka atotara zvakawanda, but I will let her introduce herself kwamuri tobva tanyatsoziwana kuti zviri kufamba sei, zvichienda ndekupi, zvichiita sei maiziya. So my sister ndinokuchingamidza pachi Vibe Seat. Thank you. Pane maclips andakaona chiita zveacting ndikati no man, ngandibwashedza pano papodcast timbotaura nemhuri Zimbabwe imbokuonai kuti aiwa we have talent muno National Central neZimbabwe at large. Andika so sisi ndichakumbirawo kuti mumbozviintroduce kumhuri yeZimbabwe kuti zowo zita renyu andika. Alright, makadi mhuri yeZimbabwe, ndinonzi Dorothy Mahepi. Dorothy Mahepi. Okay. So my sister, ndoda kumbotanga nekuzivawo kuti usati maenda kuacting andika ndo zvinhu zvamaida here kuita kana kuti zvinhu zvakatozoitawo along the way? Zvinhu zvakakura zviri musystem zvisina anozvisimudzira. Alright. Zvakakura zviri musystem, but pamukazotanga kunyatsoona imi kuti baba inini ndinenge ndiri actress man, ndakangera age yakamira sei? Nenda grade 7. Mama kutorwa madrama ndo pandakatanga kuzviona kuti ndo zviri mandiri. Alright. Chimbotidzosai kumashure, toda kuziva ka background kenyu kuti tikutaura nasisi Dorothy. Tutaura nasisi Dorothy munhu akaita sei, Dorothy akakurira kupi maiziya. Zvavanofarira usisi Dorothy zvavaikufarira vachikura kusvika vazosvika pakuti takuzovaziva isusu vachiita zveacting. Alright, ndakakurira kuTrojan ndobva tazogara pamusana. Ndadzoka kuno. Madzoka kuno. Chikoro atindawo pachibadzi hai. Ndaitonyara zvekutoti kana mucheche chaipo nendisingatomboite kana memory verse pamberi pevanhu. Ndainyara, ndairemerwa, ndaisaita. But so how come kuti munhu akazviita actor? Munhu anonyara kazhinji kachienda tozoti vanhu vanoactor kunyara actor nekunyara zvinhu tu zvinotoita sei unotopesana. Zvinozotongouyawo. Zvakatozongouyawo. Zvanga zvisina kutojairika. Ndingatotaura pamberi pevanhu, kumira pamberi pevanhu, zvaitorema. So makatanga muchiactor ari machi makatanga actor ari maplays ekuchikoro here kana kuti makatongotanga nekutongopinda pamakamera? No, zvakatotangira kuchechi. Friend yangu yanditi pari kudiwa munhu anoita nzvimbo yapasta padrama rekuchechi. Alright. Ndobva ndatongoti it's okay fine, ndichanobachira baba vangu respect yako netai tobva taenda. Ndosatopa zvakatangira. Sisi Dorothy wakurazoiti wamwane musikadzo. But tinombodzoka kuactress. Ichokwadi here tinowanzonzwa kuti munhu kuti atange kuita zvekuacta izvandika, sometimes you have to look sexy kumadirectors, and you are sexy so that you be cast pamafilms. Kwamuri ikesi yakafanana neyo kana zvinhu zvazvingori different? No, pakatonyepwa nekuti kwedu hakutodiwa izvozvo, hakutokurudzirwa futi kutodanana kuti pachenyu pasvipo.
Sure. Azvipo. Vanhu vaitonyepa. But unonzwa mastories akawanda director vari kulaza ma-actresses. Unochitongoona sehanzvadzi yako. Zvine zvitorema kuti tosvika pavari pazvo. Zvotorema. Kutori ne-that level of professionalism. Zvinotorema. Munozovasexira pakuita sei? Maybe kakuti mupiwe rwoka pamwe kupiwa pamwe ndimi munenge muri the main actor parwo iroro. Then you have to charm the director of what? Aiwa maya mukoona kuti uyu angatifanira kupinda apa kapa asi afanira kupinda apa. Uyu ndiye ngaapinde apa. No, azviserezvo. Azvisi. Untongoenda iwewe sadhoro wakazvibererera. Wakutonzwa kuti iwewe unofanira kuenda apa. Ndopari kuenderana newe. Not kuti mutombodanana zvakadii pakanyepa. Azviko. Koyo saka mimi kuti muzotanga kuenda pakamera your first film pamwe makore mangani? Ndine 25. Nazvakamira sei? Zvikambotanga zvichitiremei. Zvichitondiremera. Zvakuti zvichitanga kujairika. Kana kuti zvairema sei? Chii chanyazorema chezvo? Ndo vatonyazozwa experience kako kuti semunhu wandanyara. Plus ndine time yekunzodoseka. Nyangwe pasingafanira kusekwa. Ndoengeri challenge. Muri munhu anonakwa. Pane zvinotoya muremu ndotonzodoseka. Saka hazvinozonyanya kunditorera kunetsa kusi. Ati nepandakaiswa since pandakaiswa aenderana nekuseka. Hazvinozotora kurema. Tiri pa-acting ipapo munoita zvekuselekta mega here kuti nini ndoda kuita maparts akati kana kuti munotoita kupiwa maroles? Unotongosvika tongonzi wewe kwenda wewe apa. Hauselekti wega. Hauselekti? Hazviti. Hakuna zvakadaro. So mune time here kuti mimi munombonzi mapiwa kana movie mairamba? Kana kuti mimi munokwanisa kusuta maroles ezi? Like kubuda uchinzi uri mukadzi wauyu. Ndoramba ine. Muramba seko riri basa. Ipapo anga pachiri kutiremera. Saka tiri kutaura kuti mimi mune it's like mune malimits enyu kuti kana muchinzi mukuyazoita mufanira kuita part yakati. Ndozvandotoda. But that's acting that. That's good. Ndakatonzwa mumwe director achitaura kuti if I tell you to kiss a dog uri paseti, you have to kiss a dog because it's not you watutaura naye kuti ngaakise but it's the actress, it's the character yatiri kubuda ipapo kuti ibude. Mumwe one point in time kune mumwe munhu akaitiswa audition yekukisa for about 15 minutes. Akaita. Mabasa. Mabasa. Kwedu akudaro. Amudaro. Kwenye munoita sei? Inavo pandoita. Ndisina munhu wechirume. Nesu vakadzi. So izvo zvekuselekta hazvizokanganisa here kuti maybe chinzi actress wedu anochuza maroles kuti apinde? Sei ipapo. Ndozvanga ndopanga pasara pega pekuti ndipfekerwe. Like yokuseka pasina zvokuti murume wako mabasa. Hazvinokanganisa futi basa ukadosaruza kuti ina handisi kuda kubuda ndichipenga. Iwe uri actress. Unofanira kutoita izvozvo. But apa pakukisana. Pakukisana. But amuonewo here kunge songe ndozvimwe zvikuita kuti maybe I think industry yedu especially muZimbabwe ilekeka that so hazvisinyatsotwa sezvinhu zvazvinofanira kunge zviri real chaizvo kuti ndotokisana nemunhu. But memberi pabasa hazvinyanye kurema zvokubuda muchikisana havati but mandingo yakaibazi professional industry few camera tasisi mandingo tauchitongoti 1 year
Oh, okay. Ayo, ndazwisisa. Sauri royo yauya but ine mari. Unoitorewa. Iri royo kudii? Unoita muri someone's girlfriend. Yeah, ndinoita. Unoita. But ichi involve kissing. Zvajairika. Kwanza paspace. What do you mean? Mukurevenga kuti apaspace. Apaspace pamunozongora mamuchikisana. Pamwe pacho mune zvinazvo. I think vanhu varinga vasinganyokisana. Kisa ina zvinonyanya. Ainonotipisa still. Hapana zvinotipisa. So mutaura kuti mimi pakamuzipeswa mahara. You can take. No. Ini nanditi actress. Ndosvika ndopega pasara panofana kupinda. Kana kuti director pato murato kuti maybe script zvakanangana neni. Ndakuchitongoita basa rangu sebasa rangu. Apa sina chekunyara. Ndozvitoripo ndoritori basa rangu racho. Ndochitongoita izvozvo zvacho. So far apa mani amashuta so. Chinomani. Ichi unofu series. Tingati series. Era English but my series. Correct. Yeah. Ndinenge ndichita. Mishama kuwa. Baba panenge pachirwa kuwa sekuwa. But mimi in real life wakamira sei apana makuwa ere. Zvinhu zvistori mandiri zvokutoita makuwa. Azvistori mandiri. Zvinhu zvokutoti ndizvokubasa. Zvakatongomirira kubasa. Alright. Utongonotanga kutoti makazovaona. Unhu hwavo. Ndizvo zvinenge zvitoripo. Saka mune time here yekuti pamukatange ita kumba muchivaudza kuti hainoda zvekuita vakazvitambira sei? Vakafunga kuti ndirikunyepa. Because vaitozviziva kuti ndonyara. Vangozoti aniti musikanzwa kuti kumbopota chinoita tumadhirama tokunakidza vanhu. Ndobva vatombozoti comedian wemumuri. But kuzovaudza kuti ndakuita zvekuacta zvakatovatorera kunetsa kusvika vazotonzwa nevamwe. Tamuona paTV mwana wenyu. Ivo zvanga zvisingaclick mavari. Vanoziva ndonyara. Saka ivo pavakatozonzwa kuti mimi makuita zvekuacta vakasapota here kana vakati wangu aiwa chimbomira iyoyo ngatidi kuinzwa iyoyo pano handidi kunyepa. Vakandipa full support. Vakati ndizvo zvaunogona, ndizvo zvimwe zvaunofarira, chiita izvozvozvo. Saka imi mungazvidescribe secomedian kana kuti ndazova kuti mai because mabhutaura nyaya dzekuseka apo ataura kuti vanhu mainyanyosekisa futi vanhu mumuri. Tingauti imi muri comedian here kana kuti munokwanisa kushuta clips? Ndiri comedian yokumba kwedu pandakabira. Muri comedian yokumba kwenyu kwamakaberekera. Kunchi. Of course vanhu vekumba va-accept, you know, relationship denu manje. Asi vanhu anozvitoro sei? Mahora baba. Mahora. Unotanga uchidzi chiuri chega chega chakazara mumusoro. But imi pamunozoona vachitaura kuti chiuri chega chega chakazara mumusoro chii chinomboyiwa kwamunhu? Handitsamwe because ini hazvisi mandiri zvechihure chacho. Alright. Hazvisi mandiri. Nomuchingozova kuti ndiri basa. Ndezvekubasa chete. Since ndisingaite zvekudanana basa. But tiri kubasa kunoona kumbotry. Azviite ma-rules and regulations ebasa. Samuzoti kuti basa pachena hakuna ndombotraya kuda kumboti regai ndimbo. Hazvitoiti. Musi havasi vakudifenda nokubasa. Hazvitoiti. Kana kawani. Hazvitoiti kana kawani. Hamutombofarisi. Hazvitoiti.
especially to ndombi makapfeka hembe rero zvakudhara roti munhu achinyasoona kuti baba une magunanza ayo baba zvongopera zvakadaro zvinopera zvakadaro tinenge tichiita zvebasa makatopedza kwakutopfeka kutopedza sini rangu ndakatopfeka hembe yangu but inini yokuti imimi maenda mune pfungwa dzokuita zvibasa ndi vanhu tora tikupa vamwe venyu ava vari ku mamale candidates aya mamale actors aya andi vachimboonawo simbi hapana anomboda kutry here kuda kuti zama lake azviiti anenge achitosvikawo mutemo webasa kuna anoda kurasikirwa nebasa azviiti haukuri right azvitoiti saka sofa pamasinzi amati mapinda mimi pane one scene rakamboti mongoti iri rakamboti ndifile ndakamboda kuremerwa naro kuti ndiri act ranga riri scene rechi rekunyaya futi makuwa ndokurega rakanyawunditsi totaura munhu zvanoita unhu zvangasina kujairika so acting process yekwenyu munochinyasozvifambisa sei like kuti munopiwa script here vanoti munongoudzwa kunzi right iwe uchabuda uri musikana anonyeya iyo ndoumunyewa wacho imimi nyaya yamufanira kunyeya ndeyauyu action kana kuti munopiwa zvinhu zvakatonyorwa kunzi these are the lines amufanira kutaura chikona mutsa muri kutiitsva akadai muri kungotiverengera panongoverengwa chete kuti muri kutaura nyaya yaJohn totaura John sezvaanoita unhu wake chete tisita kuziva kuti ndarasika ndidzo sekumashure mati panongoverengwa kunzi John ari kufanira kana John akarwara amuudzwe zvekutaura paseti ndimi munofanira kuzofunga kuti muchataura kuti wakuzongowedzerawo kuti alright sezvo ari kurwara rageti takarohwa nezvivanda zvazvenyu zvemusoro wenyu sevanhu vanenge vane chipo chekunyeya amushaya chekuzowedzera ndafunga kuti maybe vanhu vanenge vakapiwa inonzi chii maybe vakapiwa script andika and then you have to memorize malines motanga kumataura maakushuta anoverengwa pamuti anoverengwa munyasonditsanangurira raverengwa iwo wakati nasoti pamachienda makuchitotaura muchazowedzerawo tumwewo tumaspice twenyu sevanhu vanogonawo zvekuita sei zvekunyeya apanyorwe futi kuti sekai unoseka mwega so muri muindustry meacting mune munhu ere wamunombotarisirwa kuti maybe acting munhu wamunotarisirwa kuti wamunoda kuti maybe ndozongawo kunge nhingi career yangu yekuacta mumwe rashidzira kuti for example kana tiri kumusic and kuti inini role model yangu ndiwinkid and kutifarira zvaanoita the way he handles his stuff kana image yake so respect yainoitwa nevanhu gadziriro anoita mangoma ake I think ndofanira kuti kana ndazoti career yangu yasimba chaizvo ndofanira kunge close kuna winkid Testament? Nigerian. Same akachuza ndofumata uyu ndiye chaiche unofanira kutedzera ku local muno kune wamunotiwa I think ndikasvika apa muzimu
Dari madhumbi. Cool. Muno tisatabuda local production. Umuntu abantu nishuzo not ndizongoactor nawo. Given a chance ukuthi bandishedza vati vane script and ndingatoda zvakupinda nawo. Anada. Ndingatoda. Kundaiza ku. Ndinotoda. Sure. Sure chaicho. Aiwa director naiza. Mukuzvinzwira. Hanzi nasi ndinondishuwa zvekuti kana mukangowana kascript kuti ndikukasongopinda ngonditi peswa uya kuno kwaita mabunanzi vanouya vachimhanya vakatopinda pascript hazvingovanetse. So machallenges amukasangana nawo tangu muchipinda muacting up to now amunoti at least aya ndo matambudziko tiri kusangana nawo acting zvikagadzirwa handike tinonge acting zvese so far so ku media house muri under a contract makasiyana macontracts here kana kuti zvizokuti upa ire kushedza chichi kana musamapedza sisi kungodzokera asi kana madezi vachiwaya tichiita season ronzi season rapire ndaizive season 3 ndoriri kuitwa izvozvo oratopa season 3 ndaizive istori yakamira sei mountain tale ndiri kusango vamuri kusango kubhundu baba inenge chinyasutwa nezvi ndaizive like what's the storyline about. Tine musikana aizivei akaberekwa kudunhu ramambo mumbeshwara. So ndaizivei munhu aibatwa rafu here aitwa sei zvaizofamba sei pana ndaizive ndaizivei ndiye aidiwa aitsvagwa anga nemhosva angasina mhosva akanochengeteswa kubva paakaberekwa chengeteswa somewhere kune rimwe village. Okay. Ndaizivei tofanira kuti tiri tese tiri tsvage payoutube ani payoutube unongoti madclips 263 inoziye madclips. Okay, madclips 263 tiitsvage but madclips zvemusango manje musango mukupera mushe here vanonga vachengetedzeka. Munotora madhesi mangani muchishuta? Tunoita 3 days. Saka mubva pa10 kuita 3 days muri kusango? No. Vane masinzi ari kutanga ndo vanoendawo Friday kodzoka. Alright. Vane masinzi ari kutevera vaendawo Saturday toendawo kazvedu isusu todzoka. Imamuzoita 3 days muripo kungoenda mushuta day iroro mukatodzoka. Ndafunga kuti maybe mutonokemba. Inangwa hamusati mambonokemba? Hamusati? Mukatadza kupedza masinzi fanike zvisi kukunaya kukanzi kukunaya kufanira kushuta and then you have to camp vanofana kugara panzvimbo wani maybe kana zvazongodaro kuti makundikana kupedza asi haisati amboitika incident yakadaro. Vamwe vese vanodaro. Imimi chete ndimi musingadaro? Ndisani ndazviita. Why? Hamusi munofanira kugara muri pamwe chete here? So even kabondi kuti mungoramba muri pamwe chete kanotonyatsosimba wese makatozoenda mese pakamera muchiri kana kuti Bindi anenge ane mastrict rules kuti aiwa ibasa rangu anofanira kuti saka imimi sei muchiita vamwe vakakemba imimi ndimi musingakemba kubva pandakaenda vasati vakemba. Asi wakanga mukemba no problem ndinenge sina dambudziko. Acting is fun. And you say acting, you don't like that? Zvinotonakidza. Serious? Zvinonakidza singaiti. Zvinozi ndingada kutotanga kutodzidzira zvangu
chamukwasoto ndi coach ndakatopesa ndakutosota zvekudaro une matuva akanyama last asi ndinenge akanyama last iwewe kune munhu anenge achinzwa achida kuita acting mungamuti kudii mungamudzi ungomudza kuti especially ari musikana anongozvisetera mastandards anoda handiti ndizvo orega kunyara vanhu nekuteerera kuti vanhu vachati chii neacting kana zviri zvo zviri maari munhu anotongoita zvekuacta ndo zviri maari ochitongoita izvozvo pamati kuseta mastandards apa munorevera ozviitira zvinhu zvaari kuda iye ndo zvandikuedzoreva zvaari kuda iye kutoteerera kuti mukoma vachati chii ongozviitira basa rake sebasa rake imi mune enyu mastandards amukaseta obuditsa zviri maari alright zviri maari ngazvibude zviri maari ngazvibude regonyara vanhu munhu obuditsa zviri maari iye chaiye saimi munotobuditsa zviri mamuri chimbotibuditseyo zviri mamuri chimbotibudira bindura iri kuona izvi so ndofunga kutorera mwana kwasikatoziva kuti Dorothy anoacta ani izvo vaakutosha Dorothy anoacta sisingambotiburitsira zviri mavari timboona kuti mavari umuka ihora kana zvinhu zvekuti munofanira kutogara pasi motombofunga script motozotanga asi zvinhu ipapo unenge zvinenge zviri muropa mako zvikanzi talent kana kuti maconnections tiri kuacting ko andi ungade kuchuza chii nasarudza chinhu wani kuda connection here kana kuda talent over maconnections muvhanzi kuda a strong role here kana kuti a romantic role munosarudza which role tambobvisa komeda munotya romance here azvinojeka saka tiri kuti imi munotya romance handisi kutya asi mukuita sei ndiri kuti muri padheni rinotiona aivazombozvitora mushi zvizotore lightly zvinonzi uku kwamauita uku hakusizi makata so I think ndoona kunge maybe I think ndo imwe challenge yatinofesa muno muZimbabwe sekuti vanhu vanozoda kutora role yanga ichiitwa nemunhu handika uda kuiisa pareal life zvinova zvinozoaffecta even quality yeproduction yedu chaichaiyo because kana munhu akutoacta achitya kuti kuvanhu padheni manje vachazoti kudii panenge pari triki zvinodizvi kana pane madirector anenge achiona anenge ovazoti zviva munhu kuona uri paroi yano anogona kufuita tori sisi vari patouchline handika kana kuti vari sisi vazopindirwa nabosi muofisi but toda kuwapa roi vachaitambira here bosi vakutya futi padheni kuti padheni zvinhu zvichazokupera sei asi vanhu vanenge akamira achitovava kuti zvamaita safe here iye anofanira kunzwisisa basa ramadhamu ake saka imimi kwenyu vakanzwisisa handirambidzwi ndinhangu ndimi zvenyu musingangoni hamurambidzwi ezvinhu vanozviziva here ndo zvinoitika kana kuti hamurambidzwi because hamusati matombovaudzawo kuti kwedu ndinogona kumuka mangwana ndapiwa roye kunzi shamwari iwewe ndonongochisejusa mabhosi uchitora mari handirambidzwi ndini nepfungwa dzangu ndimi chete mungori nepfungwa dzenyu ko mune mutoneri ndinaye mwana akura zakadi ane 5 years saka mwana paanenge achiona mama ari patv anotoseka ko mama manga musina hembe
Imi pamunonzwa mastatement wavo munofila sei? First days ndaitoedza kumutsanangurira kuti mwanangu kubasa mama uactor asina hembe ndobva akutotsanangura achiudza vamwe vake mama wangu anosunga zvituma Zambia vototanga kufamba vakadaro pandazomudzidzisa usatyi basa racho iri aya audi kuita kamera mezi rishamwari yavo kumamovhi vanhu vachifamba vakapfeka kuti mazambia but ndandifunga kuti ndingambozvikwanisa azvitomboremi kani nakawani serious because inini chandakakura ndichiudzwa kuti chinofanira kuvharwa guvha rifane kuonekwa pamwe wenyepo saka isu maguvha edu anenge ari mukadzi saka handina problem nazvo memakavhara guvhu guvhu rangu rinei rakavharwa riri mukadzi saka muri tudiki tindochigumira baba aiwa rikanotosvika kuibvuku oraiti handafunga kuti maybe but ndingo tindozombobuda kumanagerian films ka totokadai kusvika apa chepo kuti dzirora ndafara kuti tandara nesu zvinofadza vanhu autanga kutoziva kuti sakamutoona vanhu vanotoita zvekuacta chichi I think vanhu kazhinji vainyatso misunderstand acting because kazhinji kachienda nesuwo matotabva matoclarifya because tichifunga kuti acting handi musikana akatoenda kuacting handi sapatina inenge ichirohwa ikoko vanomaona saka kuti ndizoti bhebi rinoacta koizi ndidanana nebhebi rinoacta munhu amboenda kushoot zvakawanda zviriko sure munhu ari kumupambira basa chete otodzoka sapatina irowe zviti hakuna zvakadaro hakuna time izvozvo hakuna time isapatina sure here kana kuti mukuda kutongotivharawo zvedu panapa kana weizvozvo akutorina okay so let's say tapedza kushuta series redu hapasomboitwa kana get together rechikunzi guys ngacelebrate tapedza kushuta series tinotongozvigarira tikatandara tichitaura nyaya tichionesana kuti akurowe kana mabiasi hatokurudzirwi ndikuvharwa panapa mabhiazi aine gumi kuti hakuna mabhiazi hazvitoiti handitoende kushuti ndambunwa hazvitoiti ndikuvharwa nyange ndikamafarira mabhiazi shuti handiende ndaka that was sister Dorothy nhasi vauya kustudio handika ava tichavashedza futi because nhasika tichavabata chete mazvinzwira vataura zvakanzaiwa musatyawo kumana sei zvamunoona pamafirimu zvezve ndezvepamafirimu hazvisiri zvinhu zvinoitika in real life animuona kana pakatonzi vanhu ngavakisana hazvisi zvokuti vanhu vanozokisana zvokuti zoda kudhipisa ibasa kungorova malighters anoizi program everose pobatonzi cut zvinhu zvakaendwa anyway ndanzwa kunakirwa sisi maita basa mauya kushongwa mwari vawedzere energy yamashandisa newabhiwa chichi maiziya zvinhu zvifambe zviita se ende tonamba tiri kuti basa renyu handika rambe richisimudzirwa nachi keria titozoona kuNetflix kuHollywood makutobuda chi pandana nditimu ramafitari pana ichimbireri tozozi ko timu redu kaire sezvakaitwa nana maititi musuno ndino timu redu kaire tinonamata tinofara timu reSliq Media TV tinoti nhasi ndo vatani tinawo ndo zvatani tinazvo ndo chirongwa chatani tinacho chatakupakurai singakanganwe the man behind the camera the producer himself ndozvavhistira zvinhu pachannel yavo munonzwa vachibika mutakunanzvo yemabhitsi aya vanorova Lil Sinox on the beat. For now, we are out. Ko zvaza.